vedare tinokuchingamidza zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hey, network yacho kunetsa mani. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa. Hey, zvakangoma hazvo vedwe. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndauyawo pano mukoma kuti ndinge ndichizoreururawo izvo zvandakaitira umwe wangu. So this friend of mine iye ainge aine motikari yake, saka isusu motikari dzekwedu kunoku kuLimpopo kana kuri kunzi ukawanzo kutravela kunana Joburg, it is very risky because dzinowanzo kuhijakewa. Saka inini friend yangu ainge akati tadii tangoita zveshuttle bus because kune zvinhu zvedu zvatainge tichida kuenda kunotenga ikoko, but ndakabva ndangomuti asha hande ine motikari yako, but inini mumwoyo mangu mainge makazara ruvengo negodo because motikari iyi paakaitenga inini ndainge ndichida motikari iyi akaitenga pane umwe muIndia, saka ndaitarisira kuti inini ndini ndichakasika kuzowana mari double cab iyoyo yange yakanaka sei mukoma. Then ndikabva ndazoona kutoti ainge atotenga motikari iya inini ndisati ndakwanisa kuunganidzawo mari, ende vanhukadzi ndo vanozoita kuti godo ringe richizosimuka pakati peshamwari because inini ndainge ndisina zvangu godo naye shamwari yangu uyu, but mamadhamu ava vanozoita kamwe kakushora kake kekuti unozoona sekunge iwe uri kushandiswa because muIndia uyu ndini ndakatanga ndichimushandira. So vana madhamu vakabva vazotanga kuti but imimika wai muchingotendedzwa kushandiswa, ezvinozvi munhu uyu ndiye akatanga kukuudzai kuti ari kutengesa motikari, ko imimi wai makazotaura kune friend yenyu kuti murungu uyu wamunoziva personally ari kutengesa motikari. Saka zviya zvikuita kunge munhu anonzi akapusa nemukadzi wako zvinobva zvazongokupa kamwe kajealousy negodo to your friend. Ndakabva ndangonyarara zvangu ndikangoti kendisiyane nazvo, but ndakangoramba ndichingonzwa godo kudzamara tichizoenda kuJoburg mukoma. Takangofambira kuti motikari iyoyo inge ichinohijakewa. Inini Joburg yangu ndinoiziva zvekare, kutori nemakona andinotoziva kuti kwakati nekwakati nekwakati ikoko it is quite easy kuti motikari inge ichihijakewa. Saka takati tiri mubishi rekutsvakawo izvo zvatainge tichitsvaka, ndipo apo pandakazoti kune friend yangu handei kune chimwe chishopu. Takangoti tichingosvika kuchishopu kuya mukoma, tichibvapo pashopu paya ndakatoona kutoti kune vanhu vainge vava kutitevera vachitironda, but mukoma ndakaita utsinye hwekuti ndakabva ndaramba ndakanyarara. Takangoti tichingonofira kunopinda mumotikari kudai, inini ndakatodhileya kukiya madhoo because ndainge ndichitoda kutoti vanhu vaya vakasike kusvika, saka vakangouya ndokubva vatobata dhoo rekupassenger seat kwandainge ndiri, nekuti ndainge ndanonoka kuvhara dhoo riya ndokubva pfuti ikabva yatoburitswa. Iyewo paakada kumutsa motikari vakabva vati tinokuuraya zvaizvezvi, tipei motikari iyi, burukai mumotikari. Mukoma akabva atonzi ange achito disable chiapp checar track, ndokubva atonzi usataura kana anything, motikari ndo maendero ayakaita mukoma. Lake zvavo havana kutitorera mafoni edu, takabva tazocommunicata navanadzimai vedu ndokubva tazoitirwa plan, ndokubva tazouya kuno zvedu kuno kwatigere. So mukomana zvinhu izvi zvandakaita ndinonzwa ndichizvishora stereki because motikari iyi haina kana kuzombokwanisa kutrekewa, yakabva yatorova. Ipapo mukoma motikari payakangotorwa ndipo pandakabva ndaona kuti utsinye hwandaita uhwu hwakashata, but ndakazototi ndichitosvika kumba mukoma kana bonde randakapiwa musi iwoyo, bonderera rekuti mukadzi wangu ainge akafara sei, akatoti anoda usiku hwose. But now zvinondiiriteta manje kuti zvaakaita ndo zvakandipusha kuti shamwari yangu uyu ange achizosvika pakutorerwa motikari yake. Kuna Mwari ndinogara ndichingokumbira ruregerero, ende chinondirwadza mukoma ndechekuti this guy, he is a trusted friend, he is like a brother to me. Right now tinoti kana tichienda church ndinotopfuura nepamba pavo then tobva tava collector. This is exactly what my wife wanted. Iye anoda kungoramba ari pamusoro peshamwari dzedu idzi, haadi kuti ange achikundiwa because at that time shamwari dzedu idzi dzainge dzatengawo motikari yakaita hombe kudarikawo kaprivate ako katiinako. Saka ndozvainge zvava kuvengerwa nemy wife
please assist me. Ndingaitawo sei kuti ndinge ndichibvisa chironda ichi chiri pamoyo pangu, because zvinhu izvi zvakato affecta friend yangu mentally and spiritually, even pakunamata. Munhu uya wekuti ava nekamwe kakungoleka kakunyuzera. Right now he has been avoiding my Bible studies, zvekuti ndakazotosvika pakutotaurawo nevamwe mukuru vechurch after vauya kwandiri, because ivo kusel group kwavo vanongopinda in that same group neivavo vakuru vakazoya vakataura neni vakati, ko what is going on nababa name hidden? Why is it he is no longer contributing, he is no longer coming for the regular meetups at the Bible services? Mukomana zvose izvi ndakango pretenda as if there is nothing that I know, but I know kuti dambudziko racho riri kubva papi. How can I make it up to him? Dai kwanga kuri kunzi mari inowanika hayo nekukasika, ndaikwanisa kungomusurprise ndobva ndangomutengerawo motikari so that he can feel a little bit better, because kuhijakewa kwaakaitwa it is now affecting him. Haachakwanisi kana kutaura naMwari sematauriro ainge achimboita naMwari before. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we hanzi my friend ndakamuendesa panzvimbo pekuti akazotogumisidzira ahaijekewa. All of these things I did them because ndainge ndichinzwa godo racho rakakonzereswa nemudzimai wangu, ndiye akakonzeresa godo iroro. Please vedare ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Partner yako ndo zvairi here? Inogara ichingonzwira godo here vanhu? Kana uine partner yakadaro, please uyaiwo nema stories acho apo paunoti partner yangu yakambonzwawo godo on this other person or on this couple, then you tell us your own story, tinge tichizobatsirwawo mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi hello mukomanashi, please post my story as hidden identity. Nyaya yangu yakamira yakadai. Inini ndiri murume ane makore 56 ekuberekwa. Ndakati ndapindawo muwanano mushure mekunge ndasangana nemusikana uyo wandainge ndaona zvakafanira kuti tinge tichizova tose. Ndakatotendawo Mwari because musikana uyu ainge akanakisisa, uyo akazova mudzimai wangu. So zvakaitika takati taonana nemukadzi wangu, iye anobva kuHurungwe. So takati tava kugara mukomanashi, takaita vana vanokwana kuita 4, but now pane zvakazoitika zvisinganzwisisiki. Mukadzi wangu aiti kana takagara paya aita semunhu anoshevedzwa kumusha kwake, zvezvo zvekuti mukadzi anongoita sekunge asvikirwa obva atoti ndava kumbodzokera kumusha kuna baba. Kana kuti paiva neshiri yerudzi rwegondo yaiti ikangouya pamba yaibva yaita sekunge inoimba, yaitoimba mukoma. Musi wandakatanga kuinzwa ichiimba iyo ichiti naiwe Grace iwe, naiwe Grace, naiwe Grace, not her real name. Hausi kuzvinzwa here kuti uri kudanwa nevabereki vako kumusha? Naiwe Grace, ko uchigere pano uchiri kuitei pano? Nekuti ndanguri ndakudana kani Grace, hausi kunzwawo here inzwi rangu naiwe Grace? Ndiwo maimbiro ainge achiita gondo iri. Saka gondo iri zvaraiita raiwanzokuya robva razorora zvaro riri pamusoro pekitchen kana kungonozorora riri mumuti. Gondo iri ndaitoti kunyange ndikaridzinga sei, gondo iri raisambotiza. Izvi ndakazviona mukomanachi ndikati zvimwe kuda ndini ndiri kuona zvinhu zvisingaitiki. Mukoma ndaizoti kana ndikada kuposhera gondo iri nematombo, iye mudzimai wangu aibva atanga kupopota achiti usavenga chipuka chaMwari. Ndaizomubvunza ndichiti naimi zvamunonditi ndisavenga zvipuka zvaMwari, ko Mwari vakatanga rinhiko kusika makondo anotaura nevanhu, makondo anotaura achiimba mazita evanhu? Iye mudzimai wangu akatangawo achiita sekunge ainge asingatombonzwisisi kuti chii chainge chichiitika. Mukoma ndipo pandakabva ndazocherechedza kuti gondo iri pose parinongosvika pamba pangu, mudzimai wangu anobva atongoenda kumusha kwavo zviya zveby force, either unozvida kana kuti haazvidi. Ende kana aenda kumusha kwavo anobva anoita mavhiki 3 kana mwedzi wose obva azodzoka. So ndakazongorora kuti paaidzoka aiuya
paanouya aiti asvika aitanga apinda muimba medu yekurarira asina waanenge ataudzana naye. Kunyange ukada kumutaudza aisadaira. Tagara kudaro zvainge zvichingodaro, shiri ichingouya. Ndipo payakazoya rimwe zuva, then iye akazoti gondo riya rabhururuka, ndokubva azoti ndikuda kuenda kumusha. Inini ndikabva ndamuti handina kana mari yebhazi yekuti ndinge ndichikupa. Akachema usiku hwose. Ndikati yainge ichiri nyaya yekuenda kumusha here? Akabva ati ndikasaenda nhasi pakashata. Inini ndikati handina mari, uye zvechokwadi ndainge ndisina kana mari zvachose. Zvechokwadi mukoma, musi wacho iwoyo mari yandainge ndiinayo yainge isingakwani kuti mudzimai wangu aende kumusha kwavo azodzoka. Saka iye akabva atanga kuchema achiti mandinyima mari. Usiku hwose aingochema. Ndikati ichiri nyaya yekuenda kumusha here, but aingoramba achingochema mukoma. So akabva azorakidza kushungurudzika. Rimwe ramazuva mukoma, takatogara zvedu pamba, tigerepo pamba kudaro, then iye mudzimai wangu akabva azoti baba, tarirai muone zviri kuita vana. Ndakazoti ndatarira vana kwavainge vachitamba, ndokubva ndaona kuti umwe wacho ainge adonhera pasi, ndokubva vatanga kuzvongonyoka senyoka. Mukoma takabva tazovamhanyisa kumubatsiri, ndokubva tazopiwa muteuro, asi vana vakabva vatorasika njere. Mukoma nashi umwe mwana akangopera inzwi, haatotauri. Kubva ipapo shiri iyi inoti kana ikauya ivo vanobva vatanga kuridza mhere, kana ikasauya vanenge vasingaridzi mhere. Ndipo pandakazotanga kufamba, asi kwese kwataingofamba nemudzimai aingonzi imi madzimai reururai mukwanise kusunungura vana ava, asi iye wairamba. Ndakazosvika pakunotora umwe mubatsiri uyu ndakanomutora munzvimbo inonzi kunjanja. Mukoma ndakabva naye kunjanja, ndokubva tazouya kwedu kwamuzarabani, ndiko kwatinogara. So pari kuda mari mukoma nashi, nekuti ipapo pakatobuda mari, asi handina kukwanisa kubhadhara mari yose iyo yainge ichidiwa. Mubatsiri akangoya, ndokubva angopa mwana wangu mudiki, akabva ati enda unorova amai vako, uvarove panhongonya apa. So iye mwana akabva azoenda paya, ndokubva anorova amai vake. Amai vakati vachingonorohwa, then mudzimai akabva aita sekunge aputirwa nemweya wemaconfession, wekukonfesa, ndokubva atanga kureurura. Ainge achiti uroyi ndehwababa vake. Pose panouya shiri inouya kuti inge ichimudana, nekuti ivo baba vacho vane mhiko dzekuti kana vakasakwanisa kudziita mhiko idzodzo vanotofa. Saka iye haadi kuti baba vake vange vachifa. Tikabva tati imhiko dzakaita sei, iye akabva ati ndinotsitsirana nababa vangu, zvichireva kuti ivo vanoita chisionekwe, vanoita bonde. Baba nemwana vanoita bonde. Nganzi hapafaniri kupera more than 2 months vanhu vaviri ava vasina kutsitsirana, vasina kuita bonde. Hanzi kana tikasaita bonde baba vanozofa. Akati iye baba vake ndivo muroyi mukuru, nayewo anoroyawo, ende ndivo vakauraya amai vakabva vadya nyama yavo vasati vavigwa. Iye anoti hanzi baba ndivo nyakutotora matumbu pamutumbi waamai, ndokubva vatanga kudya matumbu aya. Akati ndiyezve akauraya vabereki vangu mushure mekuti vainge vofamba kunobvunzira nezveshiri iyi yaiuya kuzomudana, vakabva vaziva chokwadi. Shuwa amai vangu nababa vakangofa zvainge zvisina tsarukano. Mukomanashi akati vana ava kupenga kwavari kuita kuchikora kwatakaita mhiko nababa vake kusaenda kunoita bonde navo uye kunogara navo 3 weeks dzose idzo dzaiwanzokugara kumusha nababa vake. Zvino mukomanashi handichazivi kuti ndoita sei. Chinhu chinongorwadza mukoma kuziva kuti apa vana vari kurwara vachirasika njere, apa mukadzi zvekare iye ari kuita bonde nababa vake. Ndinonzwa kurwadziwa kusvika pekupedzisira. Handichazivi kuti ndoita sei. Vabatsiri vacho vandinoona, vandinosangana navo, ivo vanoratidza kuti vanototya baba ava. Vanoratidza kuti baba ava muroyi mukuru, muroyi uya wekuti haatombotangiki zvekudaro. Saka vanhu vazhinji vanenge vachida kundibatsira vanoita sekunge vanozokomunikata mumweya, vachikomunikata nababa ava vatezvara vangu muroyi, then vobva
kutiza nekuti pamba pangu vanenge vava kutotizapo, kana kuti vanokwanisa kungondichaja zvezve zvekungoti handikwanise kukubatsira, but munhu achitoona kutoti zviri pamba pangu zvinotyisa. Please ndibatsireiwo vedare. Kana kuinewo munhu anodawo kuita mbiri neni, anozvigona, ngauye pamba pangu ange achisunungurawo vana vangu, zvekare achisunungurawo mudzimai wangu, nekuti iye mudzimai wangu muroyi wemandiriri. Iye anotodawo kutobatsirwa, asi anotyawo baba vake, because baba vake vanotorakidza kuti vatori sabhuku kunyika iyoyo yevaroyi, vatori nechigaro ikoko. Kana kuinewo vanoti vanozvigona, vanoda kuita mbiri neni, I do not mind kana kuburitswa pamakamera, chero zvazvaita, as long as musingazondibatidziri moto wekuti inini nevana tinozosara tichitsva nemoto uyo wamunenge masiya matibatidzira. Kana variko vanoda kundibatsirawo, please ngavakubatei mukomanashi, then mubva mazondizivisa. Ndatambudzika, ndiriko kuno kuRungwe. Hey vedare, ndo message iyo yandatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu, kune vaya vanoti hanzi, kune vaya vanoti ivo vanoda mbiri. Inini I am ready kuti ndinge ndichizokupai mbiri yenyu, nekuti zviri pamba pangu zvakaoma, zvinokwanisa kutokupaiwo mbiri kana mukauya mukazvibvisa. Mudzimai wangu muroyi, zvakangoma hazvo vedu. Hanzi vatezvara vanoita sekunge ndiwo sabhuku kunyika yevaroyi. Just imagine kunzi utori sabhuku kunyika yevaroyi, zvinoreva kuti unenge utori chibaba chacho chevaroyi. Hey, kokuzoita bonde naimi baba nemwana after every hanzi 3 weeks, hapafaniri kupedza 2 months. Kana 2 months idzi dzikapera vasina kurara vose physically, apa pasi kutaura zvekunzi vanorara vose mumweya physically, zuva rakacheka nyika, vachiita bonde, vachitoitana murume nemukadzi. Hanzi ndo mhiko dzavo idzodzo. Ko baba kuzopatsanura mutumbi waamai, paya patinenge tichichema tichiti munhu arimo mukofini, munhu paya paanonzi anorara akaiswa kuseri kwedhoo, baba hanzi vainge vatori busy vachipatsanura mapieces, vachimabvisa pamutumbi waamai, vachiti ichi ndechanhingi. Musi wacho iwoyo ndokubva vatotanga kutodya matumbu, vanhu vagerepo vachiimbapo panhamo ipapo. Baba vainge vakagara kuseri kwedhoo vachidya zvavo matumbu emudzimai wavo. Yei, zvakangoma hazvo vedu we.